iko zvino zvakuvara aremara, saka vakumudzinga vakumuramba. Saka ndakatongoona kuti nino wacho ndinokwanisa kumira naye, ndakazvipikira hangu kuti nyangwe zvakaoma sei nasei ndinokwanisa hangu kushingirira. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Sekuziva kwamunoita kuti mukaona tabuda panenge paita nhamo nemadzudzo kumativi mana enyika. Nhasi uno tabuda takananga mumusha weNorton kwakaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza. Ndinoziva sevanhurume tinobuda tichiti tiri kunoshavira mhuri, asi pamwe pacho tinosvika tosangana netsaona kana kuti nenjodzi dzinozotikuvadza kusvikira taakutadza futi kuita zvatanga tatirega tiende tinoshandira mhuri. Zvimwe chetezvo ndizvo zvatasangana nazvo nhasi mumusha weNorton kwatashanyira murandarume anonzi Gari Chiweshe, uyo akabudawo achitirega ndiende ndinoredza, zvichida pamwe ndingawanawo chino nechino chinenge chichidiwa nemhuri. Vakasvika vakasangana netsaona ikoko yekurumwa negarwe ikasiya ravakuwadza zvakaipisisa. Saka tatiregai tinonzwa mukoma Gari kuti vari kurarama sei, uye kana paine rubatsiro rwavari kuda, chii nechii zvavangada kubatsirwa nazvo kuti mhuri irarame, uye ivo vachona vange vari vanobatsirika patsaona yavakasangana nayo. Regai nditaure namukoma Gari tinzwe kuti dambudziko iri zvakafamba sei uye tingavabatsirawo sei semhuri yeZimbabwe. Mukoma Gari Chiweshe, makadii zvenyu? Tiri kwedu, makadiwo? Aiwa, tiri nane. Kuri sei kuno kuNorton? Aiwa, kuNorton kweright. Aiwa, tinotenda. Tisati tapinda munyaya yatafambira muzuva ranhasi, ndingada kunzwisisa kuti mukoma Gari Chiweshe vakura sei, mhuri yavo yakamira sei? Ini ndine 31 years. Mhuri yangu, mukomana wangu wekutanga ane 7 years, wechipiri ane 4 years, wechitatu ane gore ne8. Aiwa, ndinotenda mukoma Gari, asi chandishamisa ndechoti tangoenda kuvana tinaumbonzwa kuti maiguru wangu ariko here kana kuti takakutakatani vana. Aiwa, maiguru varipo. Varipo. Aiwa, tinotenda kuseka zvangu mukoma Gari. Ndokonti. Okay. Kuona tasvika kunoku mukoma Gari takaona maakutibata mukati inini ndaita dambudziko kunoku ndine tsaona yakandiwira, saka kuti ruzhinji rweZimbabwe runyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei, ndokuti mutitsanangurire kuti chii chakatora nzvimbo. Ndotenda. Right, ndaibata fish. Wanga uri musi wa6 April. Saka ndaibata makuseni kuma3. Ndichipinda mumvura taikanda 100 meters tambo. 100 meters iyo yanga isati yapera, yakuda kunopera, ndopandakaguma garwe negumbo rangu rekuleft. Fandatotaurira vanhu kuti ndaguma garwe. Ndichingopedza kutaura kudaro rakavhara ndibata muchiuno, varandiisa pakati kudai mutumbi uruku, ini ndiri pakati paro. Ndopandakatsvaga musoro waro vandabata muziso nechiguno chachisati chachikoka ichi, vandaribaya muziso nechiguno, varasiya, vararuma ruoko iroro, varatanga kutenderera rakabata ruoko richispina richityora, raindinyudza richibuda, richindinyudza richibuda. Ndopandakati rabuda mumwe wangu anga auda kutotiza, ndikati andipe banga, abva anditambidza banga. Nguva yakanditambidza banga rakasiya rega uko, rakaya rakabata uko, rakabva ratyora ruoko, varatanga kutenderera futi neruoko iroro. Saka rakabva ratanga kundinyudza richindibuditsa, richinyudza richibuda, nekuti ndandine zvigubhu zvanga ndakasunga muchiuno. Ndozvaiti kuti ndakaenda kudai zvondidhonzera panze, ndakaenda zvondidhonzera panze. Saka ndakazotanga kuridhonza mbijana ndichibuda kunze, mvura yamuro. Ndopakauya mumwe akavazondibatsira, abva andibata,
avatanga kundidhonza achindidhonza vamwe wakavhaya wese vabatira mvura yamumabvi takusvika nechekunze ndo parakabayiwa nekamuti chakabatwa nemumwe vabaya varasiya varadzokera mvura tichibuda kunze indaisagona kumira ndakamira ndaidonha menoti chii chaitika ropa here rarawandisa ndaidonha pasi vanditora vandisa paparashutu pane chisaga chataishandisa vandiradzika ipapo vati mwokona vanditakura kuenda patinotakurwa nemota tichisvika patinotakurwa nemota vatagarira mota iya vaititakura vandaya kuparire Nyatwa. Tisati tasvika pachiitiko chekuzobatwa negarwe, makanga mane nguva yakareba sei muchirarama nekubata fishi? Ndaimboenda ndomboenda kumamaini ndanda nenguva yakareba ndaienda ndichisiya kana kusasa kumaini kwakubuda mari ndoenda kumaini kana kumaini kusasabude mari ndodzokera kumvura saka ndaiita ndichienda ndichidzokera apa ndopanga ndakuti rega ndichingoita zvekufishi ndanda negore ndichingoita zvekufishi ndakuti apa ndakutongoita zvekufishi ndakata ndiregere kuenda kumaini ndandaputika ziso iri kumaini nemahora anoputitswa matombo aya ndosakati ndaramwa ndakati ndichashanda kumaini rega ndimboita zvekufishi ndichinje ikoko kufishi wacho ndichitanga kuenda kufishi ndakabva tatiri fomboti nevakomana vandakajoinana navo kunosenza takabva tadonha nebhoti tichidonha nebhoti isusu takabuda tiri 2 kwakasara vamwe 2 vakafira pasipoti vatatina vataishanda navo mumwe wacho ndaitombotaura naye asati afa achitotudza kuti mumwe wedu afa ndakati chimira ipapo iwe kana uchiti mumwe wedu afa chimira ndiuye ndiite ndikutore nezvigubhu saka iye akati aiwa ndouya nekuti ndiye aititungamirira akati andouya akabva ndati ahora tichiuya achingotiwa mbijana kuuya kunze akabva atonyura ati heupu paakashedzera heupu zvakabva zvangoperawo zvakadaro kwakutofa ipapo ndopatakazofonera mapaksi vaenda uya kutitora nesu nekuruza vaenda nesu vatanonyora mastatement vatitakura vanoenda kupolisi tichienda kupolisi polisi vaize chititora tichitakura vanhu mutumbi wekutanga takatanga kuona Ralph iye umwe wacho takamuita 3 days vatazomuwana akabuda ega mvura takagarira parwisi kwakubuda kwakuenda kunovachengeta. Saka tuti tsaona dziri kuramba dzichingoteera upenyu hwangu izvozvi tsaona dzese handisi kumboziva kuti chii chiri kuitika kuti kungoti panda chese chandaita pazvinenge zvakuda kuti zvakuita yatsaona zvinobva zvadzimwa netsaona. Nokuti muchitanga kutsanangura nandichitofunga kuti maybe pamwe pamakabatwa negarwe ndo pamakakwara futi ziso, handi pamakakwara ziso tozotsoka hedu kumvura, zvakafamba sei? Taiita zvemashift pakuboora pamaini saka akasiya mumwe wangu akasiya aseta mahora abva aramba mamwe kurira saka paakaramba kurira mamwe ndakaita 5 days ndichinzi ndinogadzirisa nekuti ndindandapo taita tiri mablaster 2 ndakaita 5 days ndichiramba kunomagadzirisa rechi 5 ndipo ndakazoti regai ndiende chakaita kuti ndiende papaina bamukuru wangu vari kushift yataifanira kuboorera ndakati tinozotarisana sei ndikaramba ndichiramba nana mai guru nyama atitarisane zvakanaka regai ndinogadzirisa ndichidzika mvura kunogadzirisa ndichingoti ndagadzisa kumabatidza akabva atanga kurova inini mahora yata 3-2 asi rakatanga mumwe wangu achingokwidza mbijana ndida kuti ndisimudze musoro kuteera akatopfachukira achirova kumeso nepachest akasakanyanya kurova pachest abva kuvadza maziso ese ndasingaoni asi ndakazorapwa hangu rakazotanga kuona ndipo wakabva ndibuditsa mumaini vandatakurwa nemota kwakuenda uyu kuparire Nyatwa atakutangana neparire takatanga kuenda muChegutu kuchipatara tichibva kuChegutu ndipo wakazoti wakasvika achitanga kundigeza maronda ina ndachandaiziva ndakangovhiringika nezvazvakaitika ipapo. Mukomagari ndanzwa muchitsanangura kuti kumaini ndo kwamakaputikirwa zvakazokuvadza ziso. Ndinoziva kuti pamaini pane utungamiriri unenge uripo. Tsaona yaitika vakati tsaona yaitika indaya ndakarara vaitaura vachindaitozvinzwa zvavaitaura vachiti tichakuiti vana vaende kuchikoro tokubatsira iwewe kuti uwane chekurarama uchidya tokupawo mari yekuti uwane stati kutenderedza. Saka vakanditi enda unonyora statement rekuti wapondwa kuchipatara. Ndakati sezvo paripo pari kubuda mari regai ndinotaura kuti zvishuwa ndaita sei ndapondwa ndarapwa ndaperera kubuda muchipatara
mari havana kuzokwanisa kuzobudisa mari yavaitaura ese vachivimbisa. Izvozvi chero ndakamufonera anodaira foni, anotodaira izvo ndakamufonera, anongoti ndiri kuuya ikoko, anongona kuti ndiri kuuya musi wakati, zvitopera zvakadaro. Indongosiyana nazvo kuti ndingosiyanawo nazvo, hamene hake naMwari. Ndozvamararamira ndiri kuita izvozvi, ndozvakaitika. Mashandiro amaita pamaini maiva here mune zvekudzivirira? Ndoziva kuti panoshandwa pamaini kana kuti pamabasi pane inonzi protective clothing yekuti usasangane nenjodzi, kana kuti ukasangana nenjodzi usanyanye kukwara. Maiwana here zvinhu izvi? Aiwa, zvepamaini tatinazvo, majombo, mawekisutu, makongo, tatinazvo. Ndanzwa muchitsanangura kuti makwara akakuti endai munonyoresa statement rekuti mapondwa. Maini yakanga iri pamutemo here? Changava chakaita kuti iye ade kuti imimi muende muchinonyoresa statement yezvisiri izvo zvaitika kuti mapondwa, chingava chii? Maini yanga isiri pamutemo. Zvakaitika pamaini pane machaina, inzvimbo ine machaina. Saka machaina anorasa dhambu riya ravanonyika, ndora vakaisa kumunda kwake. Fomuti tiri kubhadhara chiuya iwe uchere pamaini, uchigaisira pamaini pedu. Saka yanga isiri pamutemo maini, yanga isina mapepa akakwana. Zvingava zviri zvere zvakaita kuti azoti enda unonyoresa statement uchiti wapondwa? Ndoona nekuti iye futi kuti azobhadhara, ndakanyoresa statement rekuti ndapondwa, hazvichakwanisika kuti nditi ndikuda mari, nekuti ndakataura kuti ndakaita mapepa kuchipatara kuti wakapondwa. Ndozvaakaitira kuti inini asazondibhadhara, akatotara ndokubhadhara. Mukadzi wangu wanga aripo, amai vangu vanga varipo, vese vanhu vanozi iye vacho nevamwe vashandi vanga vatoripo. Paitaura kuti ndichamubhadhara mukomana kukwara kwaaita kana abuda muchipatara. But kubva ipapo nanhasi handi 4 years ndakatotaura izvozvo, ndakamufonera anongodaira kuti ndiri kuuya, ndouya musi wakati, ndiende kuone madzibaba, zvotopera zvakadaro. Asi panguva yachona hamuno here kumboita mifungo wekuti but munhu uyu zvaari kunditi enda unonyoresa statement yekuti ndapondwa angazonetsa kubhadhara? Nemakwariro anga ndakaita, ndinganyepa, nekuti ndakaiswa mubhandeji miri wese, ndaingorwadziwa ipapo. Saka ndaingo ndakabvunzwa, ndongotaura zvandatoudzwa, ndakaudzwa ndo zvandaingotaura ipapo kana ndabvunzwa. Handina kumbozvifungira kuti achachinja, nekuti munhu wataitowirirana naye tichisenza zvakanaka, taishanda zvakanaka. Asi pekupedzisira funga pamwame noti yakati sezvo akuvara hana chaachakwanisa kundibatsira nacho, regai ndingomusiyawo akadaro. Ndoziva pabasa hongu zvinogona kunge zvakafamba nemutoo iwoyo. Maona kuti munhu haasisina chido chekundibhadhara sekuwirirana kwamamaita, makamboedzawo here kuteedza nzira dzemutemo kuti zvichida pamwe angangopushwa akabuditsawo mari? Ndinganyepa, handina kubvira ndaenda, handina kumbozviziva kuti unokwanisa kuenda unikwa unokwanisa kunotaura uchiripota, nekuti ndandava kuchiva kuti statement randakanyoresa ndiri kuti ndapondwa. Ndobva ndadzoka futi ndoti uyu munhu uyu akanditinyoresa statement rakati, ndandakutya kuti ndogona kuzozvisimudza here, handikwanisi kuzozvirega sezvo ndakuvara ziso, maoko ndinawo, ndosenza futi, regai ndishande, zvichifa ndaishanda zvichiendeka, asi mukuendeka macho ndomukuzokwara futi matsaona achera. But pamakakwara apa kuchipatara ane zvaaitawo here? Kuchipatara aiuya pakanzi mushonga aitenga, akanzi parudo chakati aibatsira, hatidi kunyepa aibatsira. Asi pakuti ndabuda ndobva zvakabva zvaperera. Zvese zvangauimbisa kuti vana ndovaendesa kuchikoro, ndokutengerai chikafu, ndokupewo stati yekuti mutenderedze, zvese zvakabva zvangoperera ipapo. Haana kana chaakazombogona here, kana kuti akamboedza ndobva azokundikana pamberi? Ane musi akambondifonera akanditi uya muchegutu, abva anditengera, akanditengera 10 kg yehupfu, chipepa chemachanzi, nesefi, neshuga, neflower, chichi nedrink $50. Zvapera zvakadaro, ndozvinhu zvakanditengera izvozvo. Ndabuda muchipatara. Saka pa4 years dzese idzi ndopaari kungotaura nyaya yekuti ndichauya, ndiri kuuya. Ndizvozvo, izvozvo ndichero ndakatomufonera muripo muchitonzwa, anongoti ndiri kuuya, anotodaira foni, madzibaba ndouya musi wakati, kana kuti dzimwe nguva pandaimufonera mamwe mazuva aiti kumaini kwakazara mvura, izvozvo mvura yakazara mumaini hamusi kushandika, ndobva ndangosiyana naye. Taari kuti mumaini makazara mvura, rega ndikusiyana nazvo, sezvo ndine maoko angu ekuzvisenzera, rega ndisiyane nazvo, nditsvage imwe mari.
Asiko zvino makambomuudza here nechimiro chavapo kuti ndakazotokwara futi zvichida pamwe anogona kunzwawo tsitsi akaito something? Akatondifonera ndiye achiti madzibaba ndanzoti wakuvara vari rumwe negaro. Ndakamutaura ndakati ndizvozvo. Ndo hazvina zvimwe zvaakaita. Akatobvunza ndakati ndizvozvo ndakakuvara. Handizivi takaudzwa nani. Ina ndambomutaura ndakakuvara. Asi ndakangonzwa achindifonerawo kuti ndanzoti wakarumwa negaro. Ndikati ndizvozvo ndakarumwa negaro ndaibata fish leg. Zvapera zvakadaro. Asi kubva pamakatanga kuziva kukwara kwamamaita mamakwara zvakaipisisa sei? Ndakangozara mavanga zvekuti makatarisa aya asi mavanga efisha. Fishi ndeapa karumwa apa kutokuvara kumaini makatarisa miri wangu ndakatobvisa hembe une mavanga akangozara ekumatomba anga apinda munyama. Asi haana kukwanisa zvokundiuraya. Ndimwari. Hatizivi kuti zvakafamba sei chaizvo. Ndimwari. Ndimwari. Saka ndipo pamakabva mati izvi zvekumaini zvichirega ndiregere. Ndava ndasiya zvekumaini ndakati arega ndiende kumvura. Ndichienda kumvura ikoko pane wandakajoinana nawo taishanda 3-5. Pa5 ndichingotanga kuenda nawo takatomboti senze. Mumwe musi tiri 4 bhoti tasiya 1 kunze. Bhoti rakarohwa newefi nemhepo. Mvura yainenge mleke yaiti kufu. Vandapidiguka nebhoti. Tapidiguka. Ini akangoti tichingopidiguka vandatanga kutotiwa kubuda kunze. Ndichitoshedzera help ndichishedzera. Saka wangati naye vaitoti nyarara usaite noise totorerwa bhoti nemapakisi kunopinda bhoti takatorerwa bhoti ratiri kushandisa usashedzere. Vandabuda ndakanyarara. Ndakunze ava mwakambosara vari 3 vari ipapo. Vaitoti mumwe wacho akazobuda aiti ndakatombobatwa akatanga kufa akafa wacho akatanga kufa aitaronza afa. Aitombomubata chinyura chibuda kusvika asvotora nekuti uyagona kutiwa uyu anga asingagoni kutiwa. Uyu avatera. Vakasara uyu afa nemumwe akabata kabhoti. Saka uyu ndaitotaura naye Ralph. Mira ndiuye nezvigubhu ndikutore sezvo iwo uri kutaura kuti mumwe dafa avhunduka. Chimira ndiuye nezvigubhu ndikutore ndindaitaura naye inini. Akati aiwa ndoita ndouya. Ndokuti chiuya achingotiwa mbijana kubva pakabhoti kako akavatoshedzera yopo. Akangoshedzera ka1 vazvatopera. Hatina kuzokwanisa kumuona kuti zvaita sei kwakutofa. Zvatopera zvakadaro kwabva tanoripota kumapakisi. Mapakisi abva vauya necruise vatitakura vataenda vatanonyora mastatement kupakisi. Vatabva kupakisi vataenda kupolisi. Tichienda kupolisi vatazodzoka nepolisi pamvura. 1 ndiye takasvika tichitora Ralph. Takasvika atobudiswawo nevamwe mvura atori panze pemvura vatakura vataenda naye. Umwe wacho claim takaita 3 days tichimutsvaga. Rechi3 ndo raakazobuda. Taienda achishayikwa masidhaivha akatombouya akatira kumutsvaga akamushaya asi akazobuda ega. Takangogarawo parukova ipapo. Asi kunyora kwaakaita kwakuri kwekuti akabatwa negaro here kana kuti kutotadza kutiwa? Aiwa kutadza kutiwa. Uyo anga asingatogoni kutiwa. Zvamuchosa anga asingatogoni kutiwa. Pende tichizosvika pachiitiko chaitika iko zvino. Izvozvizvi ndakabva ndasiya gurupu randaishanda naro. Ndakati regai ndimbotsvaga gurupu rangu inini kuda unogona kushanda nemagurupu auzivi zvinoita vanhu. Tenge chiti pane ane mhepo. Vandasiya ndabva ndatanga kuitaoni inini nevangu vanhu vandatsvaga vanhu ndatanga kusenza nevangu. Ivavo vandaisenza vavo vacho taitosenza zvakanaka. Rari gurupu raunongana? Tatiri 8. Ndaingotora vanhu angoti ndikuda kuenda titande. Tatiri 8. Saka ipapo taakushanda takadaro tiri 8 kudaro. Ndo pakazoita tsaona yegarwe. But sezviitiko zvairamba zvichiitika kuti tsaona dziri kuramba dzichiteera makambozvitsvaga here sedunga munhu tisati tatasa sechikwata sedunga munhu kuti ndakambozama kuenda kumamaini kwakaitika tsaona ndati rega ndinoita zvekuredza hove paitika imwe tsaona makambozvitsvaga here uye pane tsanangudzo dzaiuya here kana kuti? Kutsvaga taitsvagana nhasi tinofamba kuri kutsvaga kuti chii chiri kuitika asi hakuna chinobatika chai kuti vanhu vanotaura kuti chinobatika ichi kungava kun'anga kuva kumaprofiti. Hakuna anotaura vanongoti imhepo ndochinja vanobuditsa chete kuti imhepo. Zviri kukonzeswa nemhepo kuti mhepo yacho ndiani chaiye. Tinganyepa. Hatikwanisi kuziva kuti ndiani tinganyepera munhu. Zvinongonzi imhepo kwatinofamba kwese. Haisi kutaurwa kana direction iri unzi mhepo yabva nekupi? Kune vamwe vanombotaura vanoti kwababa wako ndokune mhepo yacho. Kune vamwe vanoti kwawakurira ndokune mhepo yacho. Nekuti pandinoenda kumusha kazhinji pandinoenda kumusha kuti ndakwana kamari gandimbodzikanwa namama
ndichienda kumusha ndichidzoka ndopandosangana netsaona iyo. Ndichingoenda kumusha ndichidzoka zvapera. Pese pandakuvara handina pandakuvara ndisina kudzika. Ndichidzika kumusha ndonosiyira mama chikafu chandinenge ndawana pana ndakuwana. Pandinodzoka itsaona. Kutsanangura kwamuri kuita ndiri kunzwa sekuti pavabereki zvichida pamwe vakaita sevakasiyana ndizvo. Ndizvozvo vakasiyana. Amai vari kwavo, baba vari kwavo. But vese munovafambira here nekuti zvichida handisi kuti ndizvo pamwe mhepo dzinenge dzichisumudzwa kunzi haazonyanya kuenda kwamai vake kuno kwawe. Tsaona kuti anyanye kusimuka pandatanga kuenda kwababa. Pandakaenda kwababa ndopatanga matsaona. Ndaitobva kwababa, pandangoenda kwababa ndichidzoka izvozvizvi. Pandakangoti ndidzike uko ndichidzoka chete yatova tsaona. Pandatanga kuenda kwababa ndakaenda ndichitori right mazisa right ndichitozvifambira. Asi pandatanga kuenda ikoko ndopa yatanga. Zvekuti tingati pamwe zvichida pane kakudhonzerana kanenge karipo hameno kumhepo kwachona kuti kwaamai nekwababa. Handizivi, ndinganyepa ndikataura kuti uku ndoti uku ndinonyepa. Apa hatichazivi nekuti apa mati pamakatanga kuenda kwababa pamwe ndo pakabva pasumuka mhepo. Toti pamwe ana baba vaona vakati mukomana akugona kuzvishandira asi ari kunyanyira kupi kwaamai. Hatizivi, tiri kungofungidzira. Ndizvozvo. Handizivi zvogona kudaro. Hatingati ndizvo asi zvinogona kuita kungodaro. Saka iko zvino nekuti ndanzwa kuti maita mabasa ekumaina zvikanetsa mva maakutisheka ndiredze hove mva zvanetsa. Iko zvino muri kurarama nei? Izvozvi zvaandinganyepa vanhu vari kundibatsira kwana mbuya kwandiri izvozvi ndokutori nevana kutaura kwandiri kuita. Ndokwane vanhu vari kundibatsira izvokuti ndadyei. Ndokune vanhu vari kutarisa kuti izvozvi adyei, apfekei, vana vapfekei. Chero iri Christmas, takapinda muChristmas ndakakuvara. Chero iri Christmas kuti mwana apfekei ndo vanoziva. Izvozvi kuti ane penzura here kana kuti ane chii ndo vanotoziva kuti izvozvi mwana ari papi. Izvozvi ndo vanoziva. Inini ndinganyepa handina chandokwanisa kuita. Maoko ese iri rakatyoka, iri rakatyoka. Kudya kumashure kwese ndaidyiswa. Izvozvi kwacho rakandirwadza ndotodyiswa. Handigoni hembe, handigoni kupfeka hembe. Kugeza handigoni kugesa. Ndane gore ndakakwara gore ne2 months. Handigoni kugesa. Ndinogezeswa gore ne2 months idzodzo ndichigeswa nemukadzi. Ndiye anotondichengetawo. Dai pasina izvozvo handizivi dai ndiri kupi. Asi ndototenda mukadzi wacho kuti Mwari ndo wakandipawo, ndomutenda kundibatsirawo kwaanoita. Totenda. Ndiri kuona kukuvara kwamakaita kuti makakuvara zvakaipisisa. Kurapwa zvakapera here zvese zvaida kuitwa kana kuti pane zvamuchiri kutarisirwa kunzi panguva yakati munofanira kudzoka toita zvakati, panguva yakati munofanira kudzoka toita zvakati? Uyezve kana paine zvinhu zvakaita seizvozvo, kana pachidiwa mari, dzingava mari dzakawanda sei? Izvozvi chiri kudiwa maoko aya ada kuiswa simbi. Akatyoka apo kunoko kwese kuda kuiswa simbi. Simbi dzakataurwa dzakanzi panodiwa 1050 kuti simbi idzodzo dzikwanise kuti ndikwanise kuiswa simbi. Ndokuti ndikwanise kurapa. Ndo mataurira andakaitwa kuparanyetwa. Nditori nebepa randinaro resimbi kwacho kwatakanzi tiende. Ndori ndakanyorerwa mari iripo pabepa kuti simbi dzaidziwanike. Saka kuti ndichiwana mari yesimbi ndinganyepa. Ndinganyepa kuti ndo apa ndo pandoiwana. Ndinganyepa. Nekuti mari zhinji dzakabuda mukurapwa kwandaiitwa. Vanhu vakabaya ndo pakashanda mari. Saka izvozvi mukuona nyama pakazvimba. Inyama yakatochekwa padumbu pana. Ichiuya ichitovhara apa. Bhonzo rangu apa nditorona riri pachena. Saka nditokumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo. Ndochemawo rubatsiro kuti maoko aya ndikwanise kuenda kutereti. Handikwanise kuenda kutereti, ndotoenda ndoperekedzwa. Gore ne2 months ndichingobatsirwa zvese. Ndokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo. Ndiraramewo sevamwe, ndongoitawo zvidiki zvandinogona izvozvo zvandinge ndakukwanisa kubata. Kana kungava kutengesa ndawanawo kuti anondipoye kuti ndihodhe. Ndobatsirika nevana, vana vaone kurarama. Ndanzwa muchiti makakuvara muna April.
ndo pakaitika tsaona yekubatwa negarwe. Saka kubva ipapo ndoziva sekuti kurapwa tichiri pakati pekurapwa, nokuti muri kutaura kuti pachazodiwa simbi dzinoda kuiswa pai mumaoko. Pane mishonga pamwe yamuri kurarama nayo yekudzikisa marwadzo, iko zvino yanguva yechando. Ndovimba kuti pamwe ndimi munototanga kutonzwa mangwana unoda kumuka kune chando chaicho nenyaya yemarwadzo. Pane mishonga here yamunoda kubatsirwa nayo nemhuri yeZimbabwe? Mapiritsi ndingomwawo mapiritsi ekuti marwadzo, nekuti izvozvi rakatanga kurwadza ndogona kutadza kutorara, rakatanga kuti akutanga kurwadza maoko, nekuti mabhonzo ndakatadza kuti misa zvakanaka, izvo kungona apa kabaya ibhonzo rakatorara riri mukati, iri bhonzo iri kutobaya kubuda kunze. Saka rakatanga kubaya ipapa, mamwe acho achibaya pane rimwa, ndichirwadziwa. Saka mapiritsi amuri kuona ari kunyanya kushandirai pakudzikisa marwadzo ndeapi? Zvichida pamwe pane vamwe vanogona kunge vaine mukana wekumawana, kana kuti vanenge vachida kubatsira vanotenga mapiritsi api? Nekuti mapiritsi ndaingoti andipa aya, andipo aya. Anongonze marwadzo ndaingoti munhu akandipawo, nekuti handina mari yekutenga. Ndakasanganawo nemumwe akati wakaita sei, ndomutsanangura, ndogona kusangana ari kutengesa mapiritsi, ongobuditsa kuti handii marwadzo aya, ongondipawo zvekuti nditi ndomwa aya mastop pain, ndo ndakanyorerwa kuchipatara. Zvino mari yacho anoita $30. Handikwanisi kuti handina kana mari yekuti ndokwanisa mastop pain, ndo ndakanyorerwa kuchipatara. Saka izvozvi kwangotiwa ndasanganawo naari kuda kundibatsirawo, abvunza ndomutsanangurira, ondipawo ndotokwanisa kutomwawo mapiritsi aya kana ndakurwadziwa. Ndomararamiro andiri kuita izvozvi. Ndanzwa muchitsanangura futi kuti kumba ndingati kwanatsano, kumba kwemukadzi ndo kune rubatsiro ruzhinji kwaruri kubva, kuti mwana apfeke, awana bhuku here, awana penzura here. Kuchikoro kwevana zvii zviri kudiwa pari zvino, uye vangava vakura sei? Nekuti vamwe vanoda kunge vaine kana mabhuku chaiwo avanenge vasisiri kupa vana, anenge vapfuura pachinhanho ichocho. Vakura sei vana, uye nderupi rumwe rubatsiro rwamuri kuda rwakanangana nevana? Kuvana vekuchikoro, umwe wacho ndakanokumbira kuchikoro, vakaonawo zvandiri, vakatambira ari kuenda kuchikoro. Asi izvozvi ndakatofonerwa kunzi hakuna mabhuku. Mwana mabhuku nemainifomu echando atanga tinawo takangomutengera paari kuenda. Aifanira kunge ari grade 1, takatomudzosera mumashure pandakuvara, ari kuECDB. Nekuti ndandisisina mari yekuti ndikwanise kunoita kunomubhadharira. Saka mabhuku nemainifomu kuti mwana aende kuchikoro, nechikafu chekuti ndikwanise kumumisirawo maputi, mazepe otakura chete. Pamatsanangura ndanzwa muchiti kuchipatara kwakanzi kuri kudiwa 1050. Iri kudiwa ka1 here kana kuti iri kubhadharwa mbichana? Vakati chii kuchipatara? Imari yesimbi unoenda nayo, unobhadhara, unonzi kugains, unobhadhara simbi. Iwo ndo vanozoenda nesimbi idzodzo kuchipatara. Bepa racho tinaro, rekotesheni yatakanyorerwa kuchipatara, vataenda vatanopiwa kotesheni iyoyo, ndo mari iri kudiwa. 1050 ndiye yekutenga simbi. Zvekuti muchipatara uchazodii yesimbi, ndo mari iri kudiwa 1050. Iri kudiwa pamwe chete here kana kuti unogona kuenda nayo mbichana? Kusazoziva kusimbi kwacho, kuti vanoti chii iwo kusimbi. Zvinogona kuita futi chero kuti mbijana zve zvakutaura kwakutaurirana navo vanotengesa simbi dzacho. Handisi kuwana mari, ndikuwana ishoma, handifungi kuti vangaramba, nekuti vanhu dambudziko vanoziva kuti vamwe vane mari, vamwe sesu hatinawo. Saka vanogona kuzvinzwisisa kuti vanokwanisa kuti bhadharwe mbichana. Ndanzwa futi muri kuti mari iyi yakanangana nesimbi chete, zvichireva kuti zvimwe zvese futi zvichada kuzoitwa kumashure kwekunge simbi dzatengwa panenge pachidiwa futi imwe mari? Handizivi, ndakambobvunza madhokota acho, vakati inodiwa, asi kuti mari yakati pabepa. Pamwe mazuva acho uchauya nesimbi, zvinhu zvacho zvenye zviripo pachipatara. Saka hatingakwanisi kukunyorera kuti mari yakati, nekuti mazuva acho kana iri mishonga, dzimweni dzenguva inenge iripo pachipatara. Kana isipo, vanokunyorera pasi unotsvaga. Zvino hatisati ane simbi dzacho. Kana waane simbi, wakukwanisa kuti izvozvi uri kupinda musi wakati muchipatara, wokunyorera pasi. Kutsanangura kwamaita ndanga ndakatereresa
ndichiteereresa chaiko kuti ndinzwe kuti pamwe muchandiudza kuti kwana babawo vari kuedzawo zvakati, zvichida pamwe kwana amaiwo vari kuedza zvakati, but ndangonzwa mangotaura kuna Natsano. Mhuri iri kuti chiine dambudziko? Izvozvi mamirira zvakaita kwana amai ndakaramwiwa, vakaramba nekukuvara kwandaita vakarama. Ana sekuru ndasarana naamai vangu vandinawo kunoko, vakaramwa. Ndakangonzi ngaende kumusha kwake. Kumusha ndakamboenda, ndakatobva kumanyimanje. Ndichisvika kumusha, baba vakarora mwe mukadzi, tichisiwa namama ndakaenda nawo. Tichisiwa ipapo takarara usiku. Ana mwana ndandini kamwana kangu kane 4 years akasi kuenda kuchikoro kakagara kumba kane 4 years. Takarara tichidya magwavha usiku, bva taswera tiriko. Kwakuzoona kuti regai ndidzokere. Ndakadya magwavha kubhowera, ndo chinhu chandakadya ikoko pandakaenda kumusha kwana baba. Pakatadza kuira nenyaya yekuti ndakuvara, asi pandakamboenda ndiri right takatambirwa takachisadza zvakanaka. Asi nenyaya yekuti ndakuvara vakasvika vakachinja amai variko vakaramba. Baba vari kuti huya, amai havasi kuda. Asi baba vari kuti huya, kumba ndakatonongedzerwa pekuvaka kustendi. Asi amai wondiri kuna amai izvozvi kuti ndichisenza kwacho ndiwane kuisa imba pamba pacho. Hapana zvichaitika izvozvi. Asi baba vakatoona chiitiko ichi chekuti hamuna zvamawana zvekudya, muri kurarira magwavha? Ndakavataura vanga vasipo, vaenda kubasa. Vanda zvekufudza mombe, munhu ungoti ari kuraramawo. Vanda zvekufudzawo mombe pamba pemunhu, vachipiwa $100. Ndiziva ngana pane imwe kumusoro asi $100. Saka vanga vaenda kumombe, vachidzoka ndakavataurira. Vakapopotedzana, vanhu vakatanga kutopopotedzana pamba ipapo. Mama vakutoti varipo ndakumwa mushonga, marekodhi ndandinawo ndairekodha pane zvavaitaura, asi foni yacho ndakaitsimbirira irimo mumba. Ndakaitsimbirira ndiri kuchipatara. Zvakaoma. Saka vanoda kukubatsirai vangakubatai sei, vanokuwanai kupi? Vanondibata panhamba dzangu dzekubatsira 078 364 7686. Ndidzo nhamba dzavanokwanisa kundibatsira. Munokwanisa inyu kudzidzokorodza futi kuitira kune vamwe vanenge vasarira? Atenda 078 634 7686. Zichibuditsa zita reutani? Trish Chakara. Trish Chakara. Zita remukadzi wangu ariapo. Ndauda kutobvunza ukama nekuti vamwe vakazoona pabuda rimwe zita vane vaakutya kuti manje mari dzedu dzinogona kunyura dzisiri kusvika kumunhu watinoda kubatsira. Izita remukadzi wangu ndiye ari kundibatsira, ndiye ane line ratoshandisa iro paiko keshi. Aiwa, ndinotenda mukoma Gari, ndichivimba kuti mhuri yeZimbabwe ichatambanudza ruoko rwavo kuti vabatsire dambudziko, tikwanise kuwana simbi dziri kudiwa pamwe chete nezvimwe zvichazoteera kumashure. Aiwa, totenda. Ndotokumbirawo mhuri yeZimbabwe vandibatsirawo. Ndiri kutambudzika, handina chandinogona voice riri kutaura, asi chandinokwanisa pakutaura pandindaita, nekuti munhu akatondiona ndakapfeka juzi anoti munhu ari right, asi akazotarisa handina chandinogona kuita. Kupfeka, kutopfekedzwa, zvese chandinoita chese ndikutobatsirwa kuita. Handina chandokwanisa kuita. Dai Mwari vanhu veZimbabwe vandibatsirawo ndakwanisawo kubata zvishoma izvozvo nekukwanisawo kudya. Ndozvandinokumbira kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirewo pamari yesimbi. Ndokumbirawo. Ndovimba mhuri yeZimbabwe manzwa mukoma Gari Kai Chiweshe vachitsanangura dambudziko rakavawira. Vatsanangura kubva kumashure kuti ndiri kuteerwa nemweya wetsaona. Ndakatanga ndichishanda kumamaini asi ndakazoputikirwa nedhirohora, ndiro rakandikuwadza ziso. Pandakati chiregai ndinoedza kuita zvekuredza ndichibata hove, tsaona dzaingonditeera. Pamwe pacho takambonyura, chimwadiwa chavo chakakudubuka, asi pakatozoshaya vamwe kusvikira vazosangana nedambudziko ratisvitsa kuno muzuva ranhasi rekurumwa negarwe zvakaipisisa. Ndovimba maona kukuvara kwavakaita. Vauya pamberi penyu mhuri yeZimbabwe vachikumbira rubatsiro kuti kune vanokwanisa tambanudzaiwo ruoko rwenyu muvabatsire. Vatsanangura vakati pari kudiwa simbi dziri kuda mari inokwana kuita 1050, asi kutsanangura kwavari kuita vari kuti mari iyi
yakangonangana nesimbi. Zvimwe zvichazoda kuitwa zvinenge zvine mariwo dzichazoteera kumashure. Kuchema kwawo kuti mhuri yeZimbabwe kana kune vanokwanisawo kuvatengera mapain killers munenge mavabatsira zvikuru, nevamwewo vanokwanisa kuvabatsira nezvinhu zvevana kuti vaende kuchikoro, vachema kwamuri mhuri yeZimbabwe. Ndofunga maona chimiro chavari kurarama vainacho. Amai guru makadizve? Zvipedi makadiwa. Tiri nani. Ndimi muri kurarama muchichengeta mukomagari. Vari kurarama sei? Muraramiro vari kuita havakwanise kudya, havakwanise kugeza, havakwanise kupfeka hembe, zvese kutobatsira. Havana chavanokwanisa kuita. Zvese ndinotoona kuti ndavagadzirisawo. Saka mune vamwe here zvichida pamwe veukama vanokubatsirai, nekuti sezvo nechimiro chavapo pamwe ndimunange makutoita futi mabasa kuona kuti vadyei vaita sei. Hamuno here mumwe weukama pamwe munenge muchigarisanawo naye anenge achimbopotawo achivatarisa? Vanhu vanotomira neni kubva dambudziko vachipinda muchipatara kusvika izvezvi vabereki vangu. Kubva patirogara panapa vabereki vangu. Ndine vana 3 vandinavo, 7 years, 4 years neuyo adosvitsa 2 years. Ndo vana vandinavo. Kunzi ndinzi ndawana chekudya, vana vana chekupfeka, murwere anzi awana kana piritsi kana chekuti anzi adya. Vabereki vangu nehama dzangu ndo vari kutomira neni. Kubva pekuti tigare chepo chaipo chekuti tidye, mwana atakure kuchikoro, ndo vakutoona kuti tingakwanisa kuti tirarama sei. Ivo vacho zvakatovaomerawo futi. Kutoshingirira kuti havangatirasirirewo. Kwekuti ndinganzi ndingaende cheko handina. Kumusha kwemurume wangu takadzingwa sembwa. Tikanyimwa chikafu tikararira magwavha nevana. Kwaakakurira kwacho kwana amai vavo kwaakakurira kwacho, hama dzavo dzakavaramba. Ana sekuru vavo vakatidzinga patikaenda kumushe koko nekuda kwekuremara kwaaita, vakati ngaabve pano aende kumusha kwake. Saka hama dzangu dzega ndo vanhu vandatongosarawo navo, vantu kutongomirawo navo. Ivo vacho havatorino chavari nacho, vari kutongoshingirira kuti vakanga vawanawo chekuti tidyewo musi iwoyo tinokwanisa kudyawo. Mwana akanzi awanawo chekutakura kuchikoro, ringave puti kana hwani zvavo, vanotongoshingirira kuti mwana akwanise kuenda kuchikoro. Ndo upenyu hwandi kuraramawo. Asi makazvitambira sei mama, kana kuti zvakaoma sei kuti nekuti pazova nedambudziko hama dzotanga kuramba hama yadzo? Zvakaoma ende zvinorwadza. Ndinoti ndakazvifunga vanhu chandakadzidza hangu ndakaona kuti munhu anoda munhu asina kukuvara. Asina kukuvara takaenda kumusha kwavo kubhoyera, vakasvika vakatigamuchira zvakanaka. Iko zvino takaenda naye kubhoyera akuvara, vakasvika vakatidzinga mai vari kwekoko, vakatinyima chikafu. Kwavakakurira kwachienda mbuya kwacho asina kukuvara, teitengo chikafu patinenge tawanawo mari, vosvika vanotigamuchira zvakanaka. Iko zvino zvakuvara aremara, saka vakumudzinga vakumuramba. Saka ndakatongoona kuti nino wacho ndinokwanisa kumira naye. Ndakazvipikira hangu kuti nyangwe zvakaoma sei nasei ndokwanisa hangu kushingirira. Zvakaoma. Ndanzwa muchiti mabasa ese avanenge vachida kuita ndimi makutovaitira. Zvii zvamungada kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe ndikukumbirawo nyangwe chekutanga napekugara zvapo. Ndisunungurawo vabereki vanguwo. Ndinosvika nakupi tichingovaremedza. Izvezviya tane gore ne2 months tichingogara chekudya. Kuvana Christmas yocho handina kana chandakatenga. Nekuda kuti mari yacho kuti ndinzi ndabuda kuenda kana kuti ndinotsvaga basa. Anenge ada kubatsirwa kuenda kana kutoilet, anenge ada kugezeswa, ada kubikirwa, ada kudyiswa. Handina chandinokwanisa kuita. Ndinotide kune vanokwanisa kundibatsira ndiwanawo nyangwe chekuti ndinoita ndakagara naiye ari padhuze ndichimuonawo. Paari kuda kubikirwa, paada kupiwa chikafu, ndinenge ndiri padhuze ndinaye ndichimuona. Kuti ndinzi ndakwanisa kuenda kure handikwanise, nekuda kuti anenge achida kubatsirwa.
anenge ado munhu padhuze. Saka ndo zvandikumbira kuti nyangwe ane chekudya, kunyangwe ane chekupfeka, kunyangwe ane pekugara, nyangwe ane chaanacho, mwana wekuchikoro mukomana 7 years mukomana, 4 years mukomana, nekamusikana kangu ka 1 year 11 months. Zvandikumbira kuti anenge andikwanisa kudibata nyangwe nechaanacho, nechikumbiro changu chikuru pakuti akwanisa kutengerwa simbi, aonekwa semunhu, aitwa semunhu, akwanisa kudyawo ega, akwanisa kuitawo zvaanokwanisa zvakareruka. Izvozvo ndo zvandinongokumbira kumhuri yeZimbabwe. Ndovimba maona kunetsekana kwemunhukadzi vakatarisa murandarume wavo ari kurarama nekukuvara after arumwa negarwe, aendawo kuti rega ndinoshavira mhuri yangu. Chimiro chinorwadza. Ndovimba manzwa amai guru mukadzi wamukomagari vachitsanangura mararamiro ari kuita mukomagari kuti kungava kuenda kutoileti ndiye ava kutomira kuti avabatsire kuenda kutoileti, kugeza chaiko ndiye murandakadzi ari kumira achivabatsira kuti vaone kuti vageza, vadyei, vakwanise here kunozvibatsira kutoileti. Mhuri yeZimbabwe ndinoziva muri mhuri ine mwoyo wakatambanuka, mwoyo murefu, mwoyo werudo. Ndiri kuchema pamberi penyu mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisawo kubatsira, batsiraiwo mhuri iyi nezviviri kana zvitatu zvamunenge makwanisa kuti mukomagari vange vachibatsirika. Ndovimba manzwa murandakadzi achitsanangura kuti dai zvagoneka pambowanikawo mari yesimbi kuti chimiro chamukomagari chidzokedzane semunhu wechirume, vakwanisawo kubata chino nechino kuriritira mhuri yavo. Kune vanokwanisawo kuwana zvipfeko zvavasingashandisi, vachema vakati zvese izvozvo zvakatikoshera kuti vana vawane zvekupfeka, vana vakwanise kuenda kuchikoro. Mhuri yeZimbabwe nhamba dzavo ndidzo dziri kubuda pascreen, asi ndichikumbirisawo kuti kana maakufona musazofone muchivabvunzwa futi kuti zvakafamba sei, nekuti nyaya iyi ndinovimba matoinzwa kuti tsaona iyi zvakafamba sei. Ndakamirira Zim Newsbeat TV, ndiri kunoku kuNorton. Ndinoti chisarai. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV.